Varoma I think takaperera pa chapter 10. Now chapter 11 ilo zvinotaura pamusoro pekuunzwa kwedu isu vaidheni kuti tive chikamu kana kuti tive namaruramire ekuva muzambiringa uri chaiwo usati uve uno. Isu tiri muzambiringa womusango wakagurwa ukaiswa muzambiringa uri chaiwo. Amen. Saka tichatora chapter 11 tine nguva yakati tandavari, so dauti jana tiende pa chapter 12. Saka tirave Roma chapter 12 ngatimurave verse 1 verse 2 yoga. Roma chapter 12 verse 1. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu netsitsi dzaMwari, kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe mundangariro wenyu, uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza, kwakakwana. Shana kufadza shoko ravo tigare pasi. Ndotenda Mwari nekuferera shoko ravo, tinosvibira kuti Mwari vari mukafadze pakuungana kwedu madekoni ano. Saka mukatarira chapter 12 iri kuti naizvozvo ndizvodi inotangira naizvozvo ndinokukurudzirai kana kuti ndinoda kusimbisa chinhu ichi kwamuri. Saka kana zvichitangwa zvichinzi naizvozvo zvinoreva kuti pane pfungwa kana kuti pane nyaya yanga ichitaurwa pamusoro pezvayo yakunzi nokuda kwezvizvi imi ndinokushuvirai, ndinokupangirai kana kuti ndinokukurudzirai kuti muve vanhu vanozviisa pamberi paMwari nemutoo wakafanira, sezvinorehwa pano kuti izvi hazvisi kushuvirwa nokuda kwokuti tinongova vanhu vanoenda kuchechi, asi Paul anoti I beseech you, ndinokukumbirai netsitsi dzaMwari. Amen. Saka zvakateirwa patsitsi dzaMwari. Now tsitsi dzaMwari dzine chikonzero, uye tsitsi dzaMwari dzine zvadzinoshuvira, uye chibatiso chaMwari chaanotiunza nacho kumunamata. Zvisingabvi pakungoti tingati Mwari unofanira kungova unongonamatwawo seingavawo hobby kana kuti chivaraidzo choupenyu. Tinonzwa kakawanda vanhu vachitaura mungava mundufu vachiti munhu unofanira kuvawo nechechi yako kuitira sezuva rakaita serakadai, kana wawirwa nedambudziko, kana kuti iwewe ndiwe wafa, vauyo vechechi vachikuimbirawo vachikunamatirawo. As much as kuimbira wafa nokunamata paune wakafa nokuviga wakafa, zvose zvakanaka hazvo muchikamu chazvo, asi hazvinei nechekuita nezvinoshuvirwa kana zvinovavarirwa nokunamata. Nokuti zvatingashuvira zvinonzi navanhu zvinozobatsirawo musi
kufa vaivutudza richiti vaivako vaviri vakararama panguva imwe, mumwe waiva mufumi, mumwe waiva murombo. Murombo anga asingori murombo koga, asi kuti vaiva namaronda muviri wose. Patinoudzwa naShe pamusoro pomufumi naRazaro. Bhaibheri rinoti mufumi akafa akavigwa, zvozoti naRazaro akafawo, mweya wake ukatorwa navatumwa vakanomuisa pachifuva chaAbhurahama. Saka mufumi uyu paakafa, kana Bhaibheri richiti akavigwa, zvinoreva kuti wakaitirwa zvose zvine chekuita nekuvigwa. Ati munoona pakafashe aiswa pamuchinjikwa paya, zvinonzi zuva rovira, vakakumbira kuti vapiwe mutumbi. Pavakanomuviga, havana kundomuviga nezvose zvinofanira kuitirwa wafa. Zvakangoitwa choko choko, vangomuputira ndongonomisiwa muguva muya. Sekera madzimai aya mangwana vakazofuma vachiti hatina kunyatsoviga munhu zvakanaka, akanga asina kuisirwa zvinoiswa pamutumbi kuti uvigwe. Vakati handei tinoisa izvozvo. Saka pane nzira inoremekedzwa paupenyu yekuti munhu afa wavigwa. Saka mufumi akafa akapiwa remekedzo yose pamusoro pokuvigwa, asi mweya wake wakaenda mumoto muya. Saka hazvirevi kuti remekedzo yokuvigwa ine chekuita nechikonzero kwane chivavarirwa chinoitirwa kuti munhu anamata. Kunamata kune zviri seri. Chekerai She vakati kune uya mufumi wakanga aputsa matura akanaka makuru, akati iwe benzi, usiku huno mweya wako uchabvunzwa kwauri. Saka zvose izvi zvinozova zvanhu. Usiku ihwohwo mweya wake wabvunzwa zvose. Azvinoti mufumi Yashua akatovigwa neremekedzo yose. Kuda meya weguta akanga aripo, bishopi akanga aripo, kuda prezidendi wenyika wakanga aripo, maflags akaflaya half mast kuremekedza wafa. Asi isisu patinouya kukunamata hatiuyire chimiro chakadaro chekuti zvizotinakira musi wokuvigwa. Nekuti Bhaibheri rangu rinoti kana She wouya, gungwa richabudisa vakafa vari mariri, makuva achazaruka, vakafa varimo vobudiswa. Ani ndizvo. Kunyange vakadyiwa nemhuka vakarashirwa panyika yose, nezuva iroro vachamukawo. Saka haisi nyaya yokuti wavigwa papi, nekuti hazvina basa wavigwa mugwiro hwakanaka, musiwe hwamandairira uchabuda. Hazvina basa wakanyura mugungwa, musiwe kana hwamandairira uchamuka, uchibuda imomo. Saka chinokosha ndechekuti tinozovei kana tabudiswa, tandomiswa pamberi pomutongi. Sekera Paul ari kuti isu tevavahedheni tiri muzambiringa webundo, tikaunzwa kuti tizovavoho vadyi venhaka pamwechete neimba yaMwari ivo vaIsraeri. Mwari wakaita izvi kuti atiunze nekuda kwenyasha dzake. Amen. Verse 34, let's just go back
chapter 11. Varoma chapter 11. Can you read verse 33 yoga? Verse 33. Aiwa, kufuma kwokuchenjera nokuziva kwaMwari kwakadzika sei! Kutonga kwake hakungarehwi, nenzira dzake hadzingarondwi. Can you see? Kwai udzamu hwepfuma yekuchenjera nokuziva kwaMwari zvakadzama sei? Andinoona pane zviri udzamu hwezviri uchenjeri hwaMwari, izvozvo hazvinzvereki zvakadzama. Ndochirevaiwa chekunamata kwedu, hatinamate nenzira yekungoti zvizoitawo zvakanaka musi wandinovigwa, zvizonaka musi wandowirwa nedambudziko, nekuti kunyange vasingazivi, vasingadi, vasingashumiri Mwari vane maruramiro ekugadzirisa zuva rokuvigwa. Ndochikonzwa kuine mapolisi ariko. Hazvina basa munhu angavanga asingararamiri zvakanaka, asi kana afa, Jobho anoti vana vake vanouya vachirumbidza, vachitaura zvakanaka pamusoro pake. Handizvo? Saka asinganamati, asina basa nezvekunamata, hazvireve kuti unoshayiwa kuvigwa. Ndochikonzera mufumu yanonzi akafa akavigwa. Hazvireve kuti wafa asinganamati, panhama yake pane painongotambudzika nokunetseka kwezvinhu. Panokwanisa kuti haiwa catering company inopika zvokudya from day 1 to day 6 achivigwa. Anokwanisa kuvigwa neundertaker unodhura darika vose panyika. Zvokuvigwa hazvinetsi, zvokuvigwa hachisi chinhu chingakona kuitwa navanhu vari panyika. Asi isu takadanirwa chinhu chisingagone kusvikika, chisingagone kubatika, chisingagone kunzverwa neuchenjeri hwenyika. Sekera pano zvanzi, tarirai muone udzamu hwekuziva nouchenjeri hwaMwari. Saka isu hatinamatiri chinhu chinokwanisa kuwanikwa kunze kwekunamata. Ariwo mugumo wezvatinoshuvira, nokuda kwokuti tikanamatira nokungovavarira chinhu chinokwanisa kuonekwa kunyange nevasinganamati, zvoreva kuti chinhu ichocho asati chiri chine ukoshi hweuchenjeri hwaMwari. Nokuti vasinganamati, maruramiro ekuva nepfuma vanawo, maruramiro ekuva nezivo yedzidzo vanawo, maruramiro ekuva nemari vanawo. Saka isu hatitsvaki kana kuvavarira chinhu chinokwanisa kuitwawo kana kuwanikwa zviri kunze kwokunamatwa kwaMwari. Nekuti pano rugwaro rwuri kuti kana uri uchenjeri noruzivo rwaMwari zvinodarika kunzwisisa kwose, uye zvakadzama kudarika mifungo nokuita kwavanhu. Nokuda kwaizvozvo zvechinovavarirwa nekuunzwa kwatakaitwa kushoko raMwari, Paul anoti naizvozvo ndinokumbira hama dzangu nenyasha dzaMwari, izvo hazvichawanikwa nefundo, hazvichawanikwa nepfuma, hazvichawanikwa nezivo inongova iri yenyika. Zvava zvenyasha dzaMwari. Atinoona izvozvo zvinobatika koga nenyasha dzaMwari. Hakuna ari wenyika ino unokwanisa kuzvibata. Ndozvinorehwa naPauro navakorinde. Tiende bhuku iri pamberi pacho, vakorinde chapter 2.
Makorinde okutanga chapter 2 verse 9. Korinde okutanga chapter 2 verse 9. Asi sezvazvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzwikwa nenzeve nezvisina kupinda mwoyo womunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. 12. Verse 12. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika, asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Verse 13. Ndizvo zvatinotaurawo, tisingatauri namashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwomunhu, asi anodzidziswa nomweya, tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vomweya. Amen. Saka chimiro chokudanwa kwedu kukunamata chinodarika zvose zviri nzwisiso, zvose zviri chivavarirwa, zvose zviri magonere angavapo angaitwa nenyika. Ndizvodi chikonzero chaMwari chiri chakuti tiendeswe pachiyero. Tinodzidzisa zvinhu zvomweya kuna vanhu vari vomweya. Kureva kuti kuva kwedu mumweya handiyo absolute, handiwo mugumo. Kuzadzwa nomweya mutsvene handipo panoperera nyaya yedu, asi ndo panotangira kunamata kwedu. Takwanisa kuchipiwa zvinhu zvomweya tichizvigamuchira neunhu hwomweya, nenzwisiso yomweya, nouchenjeri hwomweya. Saka tinofanira kuva vanhu vakadii? Sekera Paulo ari kuti, nokuda kwaizvozvo hama dzangu ndinokukumbirai nenyasha dzaMwari, nekuti fundo yedu haigone kundozvibata, zivo yedu haigone kundozvibata, uchenjeri hwedu haugone kundozvibata, but zvaakuda nyasha dzaMwari mukati meupenyu hwedu, ndonge tagamuchira nyasha dzaMwari sezvadziri. Ndizvodi Jude. Tione bhuku yaJude. Verse 4. Jude verse 4. Nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakavanda vakagara vaisirwa kare kutongwa uku, vanhu vasingadi Mwari, vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita utera, vachiramba tenzi uyu mumwe chete, Ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Kuna vanhu vakapinda kwete nemukova asi nepakavanda. Vanhu ivava vanoshandura nyasha dzaMwari. Vanhu ivava havavoni zvavakaitirwa nenyasha dzaMwari, vanoona songe nyasha dzaMwari utera. Nyasha dzaMwari chinhu chinofanira kuti chitipe mazuva akawanda ekuita zvakashata zvedu. Chinhu chinotipa maruramire ekusabvunzwa pamusoro pezvisina kufanira zvatinoraramira. Saka Paul ari kuti ndinokumbira nenyasha dzaMwari. But nyasha dzaMwari hadzisi chinhu chakashandurwa sezvakaita varume ava vanoshandura nyasha dzaMwari vachidziita kusavona kwaMwari, vachidziita sokusaziva kwaMwari, vachidziita sokunge Mwari haako. Nokuti vakaita zvakaipa day 1, vakararama day 2, vapinda vararamira muzvakaipa, voramba vachiwedzera kuipa kwavo pamusoro pokuipa. As long as kuchechi vachienda, as long as kuparidza vachiparidza,
kwavari nyasha dzamwari maruramire ekurarama muzvakaipa, nokuti dai dzaisava nyasha dzamwari tararamira upenyu usina kufanira. Kutonga kwaMwari kwaifanira kuuya pamusoro pedu, asi Mwari haadero nokuti une nyasha. Saka isu nyasha idzodzo tinodzitora sei? Hazvinei wakanga aita zvakaipa, hazvinei wakanga ari munhu wakashata paupenyu hwake hwose, akatongerwa kuti unofanira kufa. Kuna vanhu vanokwanisa kugara mujeri 20 years atongerwa kufa asati aurayiwa, asi judgment inenge iri paari kuti watongerwa rufu. Saka wakadaro vamwe varume vaviri vakanga vaita zvakaipa zvavo, navowo vakatongerwa rufu, asi mukana wakanga usati wavapo wokuti vaende kundourawa. But nousiku ihwohwo kwakakwekweredzwa mumwe akanomiswa pamberi pechigaro chaPirato achinzi une mhaka. Pirato achimutonga akaona asina mhosva, akati saka ndaakumupa kwamuri kuti muite zvamunoda naye. Rechimangwana vakamuti munhu iyeyo ngaaroverwe. Ndopatorwa ndokusvika pamuchinjikwa anova Nesho Jesu Kristu. Vaya vakanga vakatongerwa rufu musiwo ndopavakanzi zviya tine rekodi yekuti pane vanhu vanofanira vaurawe nhasi, naBharabhasi aifanira kufa. Andimoziya shekera vakazobvunza, saka tosunungurani uyu here kana kuti Bharabhasi? Bharabhasi haana kutongwa musiwo, wake nguva akatotongwa kuti unofanira kufa. But nousiku ihwohwo zvakaita kuti Isha atongwewo. Vakati okay, saka pane wanafanira asunungurwe, tosunungurani? Bharabhasi here kana kuti Jesu anonzi Kristu? Zvikasunungurai Bharabhasi. Saka waifanira kusunungurwa mumwe chete, vamwe 3, vamwe 2 vakanzi vanofanira kufa. Ndobva vaiswa pamuchinjikwa panguva imwe chete, panzvimbo imwe chete, vari pavanokwanisa kutaurirana naJesu. Saka vakatanga kutaura. Mumwe akati muri mwanakomana waMwari, chisununguraini, murisunungura nesuwo. Mukana akaupuwa wokuti akwanise kutaura. Ati munobona shakwatiri unozviunza nemutoo wakafanira kuti nekutonga kwedu tikwanise kutaura kana kuita zvatinoona kuti ndo zvakaringana. Tinoiswa mukuvapo kwaMwari. Shoko raMwari rinotaura kwatiri, ringatitsiura nzira dzedu, ringatiyambira zvakaipa zvedu. Nokuti muprofita unoti Mwari haatendera kuti munhu atongwe asina kumboyambirwa. Saka Mwari nenyasha dzake idzodzo ndo dzakaita kuti varume vaviri ava vapedze vhiki vatongwa vati vasingaurawe. Kuda vakapedza mwedzi 3 vatotongwa vasingaurawe. But musi uyo vakaturikwa pamuchinjikwa pamwe chete naiye waikwanisa kuva dzikinuro yeupenyu hwavo. Mumwe akashorora, mumwe akaona nyasha dzaMwari dzaanga aitirwa kuti aroverwe pamwe chete nomudzikinuri sechinhu chisina maturo. Akatanga kunyomba, asi mumwe akati aiwa isu tine mhaka. Amen. Saka Paul ari kuti ndinokumbira hama dzangu nenyasha dzaMwari. Nyasha dzaMwari dzinounza kwatiri maruramire ekuona zvakadiwa nokuitwa naMwari pamusoro poupenyu hwedu. naPaulo vakadziona nyasha idzi musi waakavherekerwa nechiedza achienda Dhamasiko
kundoita chakaipa. Chiedza chingadai chavhenekawo kwauri nekwandiri usiku huno, nokuti mangwana ndine purani yokunoita zvandoda kunoita. Pane zvandaronga mumurangariro wangu kuti mangwana ndofanira kuita ichi nechichi nechichi. Pane zvaplanwa nesu tese tiri muno, mumwe nemumwe muchiyero chake, kuti mangwana ndichaitei. Ichocho tikachitora tikachienzanisa neshoko raMwari, toona kuti wapurana chinhu chakashata, wapurana zvisingagamuchirike naMwari, wapurana zvinoisa mweya wako mugehena. Asi Mwari nokuda kwenyasha dzake waita kuti madekwana ano zvataurwa zvitaurike. Ndizvodi. Asi tiziva chinhu ichi, kuti Judhi wakaona kuti pane vanopinda munyasha idzodzidzi nenzira yakawanda, vanopinda nomwoyo usina kusarukira kuti vadzigamuchire dzive nezvadzinoita pamusoro poupenyu hwavo. Asi Pauro ari kuti nokuda kwepfungwa nokuziva neuchenjeri hwaMwari zvisingagone kunzverwa, Mwari waradza nyasha dzake kwatiri usiku huno, kuti mwoyo yedu igadzirisirwe chakadiwa naMwari. Amen. Saka Pauro unotaura kuna vaRoma, saka ndinokumbira hama dzangu nenyasha dzaMwari, nyasha idzodzo tendozana tezitaza kuti zvinombovei kwatiri. How do we reckon? Nyasha idzi tinodzipima nechipimo chipi? Nyasha idzi tinodziona namaonero api? Pauro ari kuti kuna vaKorinde, zvinhu izvozvi zvenyasha dzaMwari idzi, zvinhu izvozvi zvisinganzvereki zvepfuma youchenjeri hwaMwari, hazvigone kunzwisiswa nezivo iri yenyika ino, asi tinozvidzidzisa neuchenjeri hwomweya, tichitaura kuvanhu vemweya, zvinhu zvemweya. Mwari nokudenga vatibatsira. Saka ndaikumbirisa hama dzangu Pauro kudaro kuna vaRoma kuti nenyasha dzaMwari tishumire Mwari nenzira iri kuchekerwa kwedu nenyasha idzi. Amen. Neupenyu hwakasarendwa hwakapuwa kuna Mwari. Chokutanga, neupenyu wandingati hwakadediketwa. Chokutanga hwakasarendwa, unosarenda upenyu hwako. Kusarenda, kana uchirwa nomunhu hazvina basa nokupfurana nefuti. Vari kudiviri vakaita fanika vakundwa navari kudiviri, vakazvona kuti panapa hapachina maruramire, chavanoita vanokanda pfuti dzavo pasi, vosimudza mureza kana jira rewaiti kuratidza kuti aita sarenda. Hausarende wakanongedzera wavasarenda pfuti, hausarende wakabata pfuti yako mumaoko. Kana kuchirwa namaoko, hausarende kuti oraiti ndagura, oraiti ndakundwa, uchienda kunoonorwa naye uchimukandira futi zvibhakira. Kusarenda, kurega kuramba uchiita zvaunga uchiita. Saka kunamata kwedu kutaurwa naPauro pano ndekwokuti upenyu hwedu tinohusarenda. Kana wasarenda, hausiwo unoisa maconditions ekuti alright, saka ndasarenda, chitipai 3 days dzekuti tiite zvakadai, tipei 4 days dzekuti tiite so, titenderei kuti tiende kwakati, tipei zvokudya zvakadai. Hauchisina voice
nokuti wasarenda. Wawasarenda kwauri, kwaari ndiye ane maruramire ekuti okuitisei munguva yekusarenda kwako. Ndizvodi kana wasarenda upenyu kuna Mwari, chechipiri unoudedicata, unohupa kuna Mwari wacho. Ndiye wawazvipa kwaari. Paulo akaziva nyaya iyoyo paaienda kuDhamasiko, avhenekerwa nechiedza chakateverwa nenzwi rakataura kwaari, Saulo, Saulo, unotitambudzireiko iwe? Kuda kukuzivisa Saulo, zvinorema kwauri, zvakaoma kwauri kuti upfure zvibayiso. Amen. Ama iwe neni toudzwa pano neshoko raMwari, zvinotyisa rugwaro runodaro kuwira mumaoko aMwari mupenyu. Zvinotyisa kumira pamberi pechigaro chokutonga. Ndingapiwa makore 70 ekurarama panyika, asi ama pane zuva randichamira pamberi paMwari ndokandwa mukutongwa kwandichava makore anodarika 70 andararama panyika. Anti munogona. Saka zvinorevei, zvinondikosherei, zvinondibatsirei kutora mazuva mashoma ekurarama kwangu ndoabatisa muzvinhu zvinozoita kuti mweya wangu urashike pazuva rokutongwa. Mozisi wakazviramba nokuti rugwaro runoti Mozisi wakati akura wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFarao, akazvisunga kuti handingafarire zvivi kwenguva diki. Akaramba kufarira zvinhu zveIjipita kwenguva pfupi nokuti waizviziva kuti kurarama kwake hazvina basa angararama mune zvakanaka zvose zveIjipita, but inguva pfupi compared kunguva yaachazova pamberi paMwari muzemera kwake. Amen. Saka upenyu hatinamati Mwari as a hobby, hatinamati Mwari patinenge tafungira, nokuti vanhu vekare vaiveza vaMwari vavo. Toziva tose kuti vaFiristia vaiva naMwari wavo Dhagoni, vaIjipita vaiva navamwari vavo. Kune vakacherekedza ingava history yavaIjipita, takambodzidziswa kuchikoro kuti vaIjipita ndivo vamwe vavanhu vakatanga kuziva kana kuti kudzidza kana kuti kuita zvekunyora. Kare mashoko aita zvekutaurwa, mashoko aikwanisa kutaurwa zvekare kana nekuridza hwamanda iparira nomuriro wayaita maziva kuti hwamanda iyi iri kureva zvokuti. Asi izvozvo zvaitwa zvose pane pfungwa yakazouya yekuti tinofanira kuita titumire message inokwanisa kutumirwa kana nemunhu kuti ena unotaura zvokuti, patinokwanisa kutumira message futi tainyora. Saka vaIjipita ndavamwe vokutanga pamwe chete nevaya vaigara kuMesopotamia vakadzidzwawo kunyora manyorero avo. Vakatifundisa makore vaitawo takaudzwa kuti yainzi cuneiform writing. VaIjipita vaine hieroglyphics, manyorero avaita.
saka vakava nezivo yekunyora, asi pane zvavaiita zvese zvaidediketerwa kuchinamato chavo. Saka kunamata kwechiIjipita mukatarira kunyange korona dzaana Farao dzaiva nemusoro wenyoka, zvaidhipikita maonero avo, mafungiro avo nekunamata kwavo. Kwakenge kwakaiswa muuchenjeri hwenyoka, muuturu hwenyoka, mukusagona kukundwa kwenyoka. Saka vaiva nethat sign yenyoka. Ndochikonzero naMwari achiuya kwavari naMozisi akati Mozisi akane tsvimbo iite nyoka. Vakati izvi hazvingativhundutse izvi, nekuti munyoka ndo matinoraramira, munyoka ndo mune simba redu, munyoka ndo mune uchenjeri hwedu. Kunyange Jesu vakati chenjerai senyoka, aniti makarurama senjiva. Saka mythology kana mukudzidza kwavo zvezveumwari vaIjipita vakazviona kuti munyoka mune uchenjeri uye nyoka ine huturu. Nyoka iri kuruma kaviri, kakutema kamwe chete zvaringana, haidzokorori. Kana yatokurova kamwe kako zvakwana. Saka Mozisi achiuya akanzi wouya neuzere nepanoperera simba ravaIjipita. Akakanda tsvimbo ikaita nyoka. Vakati izvi tagara nazvo izvi. Vakauyawo netsvimbo dzavo vakadzikana dziratidze simba renyoka yamabatire nekutonga kwavaIjipita. Asi tsvimbo yaMozisi yavange yaita nyoka iyo yakamedza nyoka dzose, kuratidza kuti ushe hwavaIjipita hwakundwa. Kana tisingakanganisi tikadzoka pana Exodus, palituma Mozisi, Exodus chapter 3, is it? Chapter 3, can you read from verse 19? Exodus chapter 3 verse 9. Zvino tarira, kuchema kwavana vaIsraeri kwasvika kwandiri. Ndaona kutambudzwa kwavanotambudzwa nako navaIjipita. Naizvozvo zvino uya ndikutume kuna Farao kuti undobudisa vanhu vangu vana vaIsraeri muIjipita. Zvino Mozisi akati kuna Mwari, ini ndini aniko kuti ndiende kuna Farao ndibudise vana vaIsraeri muIjipita here? Akati, zvirokwazvo ndichava newe. Hechi chiratidzo chokuti ndakutuma. Kana mabudisa vanhu vangu muIjipita, muchanamata Mwari pagomo rino. Amen. Mwari chaakabudisira kuti chakaita kuti Mwari abudise vaIsraeri munhaka uyu kwaisava kungova vanosunungurwa pasimba rounhaka koga, asi kuti vanamate Mwari. What I was saying was, Mwari
Egypt. Antina vesi yacho pala but ukandovereka Exodo pakubuda kwavaIsraeri zvinonzi Mwari akatonga vamwari veIjipita. Hondo yaFarao yakakundwa ikafika ikapararira mugungwa. Matangwe eIjipita ese akafa nousiku wakabuda vaIsraeri. Vamwari veIjipita vakatongwa. Simba rakuratidzwa kwoumwari hwavo was that nyoka, but Mwari wakakunda. Saka ndo maunzirwo atakaitwa kukunamata Mwari. Takaunzwa nenzira inoparadza zvose zviri nyenyedzero, zvose zviri unhapwa, zvose zviri simba rinotipatsanura kubva kuuzere hwaMwari. Saka hatinamati Mwari as a hobby, hatinamati Mwari senzira yekuda kuti tingova nechatingapukunyuka pachiri. As I was saying, vaIjipita vaiva vamwari vavo ivo vavaiona munyoka. VaGiriki vaiva navamwari vavo zvekare. VaGiriki ndo vamwe vevakatanga unyanzvi hwezivo yedzidzo. Andi mundoona ndokwakavanzwa zivo, but kune nzvimbo mbiri dzakange dziine zivo kana dzakanga dzakachengetedzwa kuziva. iAlexandria kuIjipita neConstantinople yakange iri kunyika dzavaGiriki vavo, uyezve nechinamato chechigiriki. Chinamato chechigiriki chaiva naMwari wechero chinhu chine chekuita neupenyu hwavo. Ndochikonzo Paul paakasvika paAthens akaona temberi dzakavakwa kuna vamwari vainamatwa navaIjipita navana vaGiriki. Mwari werudo, Mwari wehondo, Mwari wemvura, Mwari weruzivo, Mwari wechichi, Mwari wechichi, Mwari wechichi. Saka kwavari Mwari waiva kundiso yechavari kungoda panguva iyoyo. Kana vari pakurwa havaende kuna Mwari werudo kunomunamata, vaipa zvipiriso zvavo kuna Mwari wehondo. Kana yava nguva yemvura havaende kuna Mwari wehondo, vanoenda kuna Mwari tekona fanda. Mwari anounza mvura. Ani munozviona? Navasikana vadiki vaiendawo kutemberi yaMwari werunako. Vabva kumisato yavo voenda kuhanimunu dzavo zviri pahanimunu, vaendawo kuna Mwari because of fertility. Maringiri chavari kuda panguva iyoyo. Saka vaizvigadzirira vaMwari vanoita zvavanoda panguva yavanenge vaine miti yacho. Kana varida zvehondo vakagadzira Mwari already, Mwari wehondo, vakavaka temberi yacho. Kana iri nyaya yokundorima vakagadzira Mwari wacho anonayisa mvura wacho. Andi munobona. But Mwari achibudisa Israel akati kuti muzive kuti ndini ndakubudisai muchandinamata pagomo rino. Saka yakunge siri hobby yokunamata. Waiva upenyu hwakadediketwa kuna Mwari kuti anamatwe. But vanhu vakaveza Mwari, vanoda Mwari kuti vamunamate kana vaine special thing chavari kubva kuna
kana vangodawo kuti nhasi takungoendawo kuchechi vongoendawo kuno munamata unozangovafadzawo musiwo oyo kuti vaende kuno munamata. Asi Paul ari kuti hama dzangu ndaikumbira nenyasha dzaMwari. Amen. Kuti Mwari ave Mwari. Amen. Nokuti ava handingapfuuriri mberi mukuita tsoro dzangu, handingapfuuriri mberi mukuita zvinhu zvangu zvinokonana neshoko raMwari. Mangwana ndoti ndakuenda kunomunamata. Pane zvimwe nhambo ndinongomudira zvandiri kumudira musiwo. Mwari haasi wakadaro kwatiri. Sheva tibatsire. Asi Mwari wokutsvakira zvandiri kungoda ipapo. Sezvinoita vanhu vanofamba nemabhazi long distance. Vanhu vakabva panapa vachida kuenda kuZambia kulusaka, bhazi risati rasimuka, pane Mwari toti ngatisimuke tisirirwe rwendo muna Mwari, tikumbirirwa kuna Mwari. Ati munoona vari kungomuda Mwari yeno kuti vari parwendo vanoziva kuti mamiri didi umo mamwe mabhazi akabheuka imomo, saka Mwari ngaatirwire. Kana vari vanoenda Joni vanoziva kuti marobhazi akazara munzira umo. Kana vasvikawo pazvimakomo izvo kumusina uko kuna marobha anouya, vanoda kuti Mwari avatungamirire. Asi kwatiri hama, Mwari ndiMwari muupenyu hwedu, mupfungwa dzedu, mukurarama kwedu. Saka Paul anoti ndinokumbirisa hama dzangu nenyasha dzaMwari, kwete nekuziva kwedu, kwete nezvatingava zviri uchenjeri hwedu, asi nenyasha dzaMwari kwaiti zvipe. Amen. Sechipiriso chinofadza chinogamuchirika kuna Mwari. Amen. Ndoshikonzero Mwari achitaura pamusoro pechipiriso akati kana imi maenda kunyika yandinokupai, musangononamata, musangonopa chipiriso pane nzvimbo yega yese chachero pamaira, asi pane nzvimbo yarichaisa zita rangu. Ipapo ndo pamunoenda kunonamata. Is that right? Mwari zita raMwari rinongorevei. Kana Mwari ati ndaisa zita rangu, anobonza aniko? Ndiye mutsvene. Is that right? Ndiye wakataura kwatiri achiti ndini upenyu. Saka zita rake rinoreva upenyu. Saka tinomunamata musimba, mukuzarurirwa, mukuziva zita rake. Unombovani, unomborevei kwatiri. Tinoya kwari nezita rake. Zita rake ndiJehovha Savior, ndiJehovha muponesi. Saka kwatiri unoreva ruponeso. Saka tinoya kwaari nenzira inopanga, inotsvaka, inoda ruponeso rwake, kuti nguve chine chekuita nekurarama kwedu neupenyu hwedu. Hatirarame nzira dzatinoda touya tongomunamata. Tinomunamata zviri zita rake. Zita rake ndiJesu, Jehovha Savior. Tinomunamata musimba rekudzikinurwa. Ndoshikonzero akati kuna Mozisi kuti uzive kuti ndini ndakutuma. Mukabuda uku muchandinamata pano. Zvizive kuti iwe nyayo kunamata kwako haisina kuti wakangova mukana wangomukawo, asi kuti iva pfungwa yaMwari pamusoro pako kuti uuye kwaari. Kana Mwari akudaidza uchamunamata. Unomunamatira kupi? Pazita rake. Zita rake ndiani? Jehovha Savior, mudzikinuri. Zita rake upenyu. Zita rake izvokwadi. Zita rake ishoko raMwari. Ndio pauchamunamatira ipapo. Haunamati zviri kunze kweshoko rake. Shema tibatsire. Kana ndakuenda kunomunamata, mandiri mune that conscience, mune kuziva nokufunga kuti anombovani wandakuenda kunonamata. Akati kana ndakumunamata ndine
ndinopfeka sei? Akaikana ndako munamata ndinosvipa nomutoo wakaita sei? Nokuti ndiri kumunamatira pazita rake. Andinoona arimouya nenzira yadamofunga yatinoda, because ndakazviita dedicate. Amen. Ndinogadzira nguva dzangu, ndinoronga basa rangu, ndinoronga pfungwa dzangu, ndinoronga simba rangu kuti kana ndakuenda kunomunamata ama handikuita fanika tsuro yekungobuda mugwenzi. I dedicate nguva iyoyo kuna Mwari. Ndinoenda ndichiziva kuti ndakuenda kunonamata Mwari, ndakuenda kunozviratidza pamberi paMwari. Ndichazviratidza nomutoo wakaita sei. Mwari wakati ndinofanira kuva wakadii, ndinouya sei kukumunamata. Bhaibheri rinotiudza pamusoro pavachenjeri vakaapproacha Mwari nenzira yakafanira. Muprofita akaparidza pamusoro the appropriate gifts, zvipo zvakafanira. Sei vakauya nemura, sei vakauya nerushenzi, sei vakauya nendarama. Ndo yaiva chizaruro chavo pamusoro paiye wavaienda kunonamata. Amen. Vakamunamata maringe nezita rake. Saka muOld Testament tanzi panapa uyai tidzoke kuna Roma chapter 12 izi ngativerenge zvikari. Roma chapter 12. Can you read again verse 1? Roma chapter 12 verse 1. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu netsitsi dzaMwari, kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kumwoyo. Amen. Saka tiri kuuya nemiviri yedu neupenyu hwedu chiri chipiriso chiri kupiwa kuna Mwari. Ndizvo shoko ripano rinoti sacrifice. Harisi kutaura pamusoro pechinhu chokungopawo nokuti ndakudhumanawo nazvo. Chinhu chandiri kuita sacrifice. Handiti kana ndine $1,000,000 wouya wota ndine njara, ndokupa $10 ndinotsvaka pizza, mungati here ndasacrifice kupa $10? Haitombonzwiki kuti yabva papi. Payabva pamushari kana kaburi, nokuti ndine mari yakawanda. Asi kana ndisina mari, iwe wauya une dambudziko, ndine $10 muhomwe mangu, ndoti okay, chitora 5 ndosaraunde 5. Handiri kuona ndapa sacrifice. Saka kana tichiuya kuna Mwari, atiuye nespare time yedu kuti nhasi hapana chandiri kuita, saka regai ndingononamatawo. Nhasi nokuti ndinenge ndine surplus money, regai ndingopawo chipo. Nokuti nhasi ndinenge ndine kanguva, regai ndingoendawo kuchechi. Zvanzi ipai miviri yenyu sechipiriso, a sacrifice. Izvodivi haisi nguva yangosarirawo. Pane dzimwe nguva dzatifanira kuita better things zvinofanira kuitwa, but we sacrifice. Chipiriso muOld Testament chaipiswa
kupiswa paaritari. Chipiriso mu Old Testament chaipiwa pasina any reservation, pasina chinonzi chinozodzorwa pachiri. Tauzwa brother John Mark paita pamusoro pekufudza kwaita mombe. Kana vachifudza mombe vaikama mombe musango imomo, ndo mukaka wavaitira vachifudza mombe. Vana maitiro avaita ekuti vanobaya mombe pajangula vhina katsinga iyi inobva musoro vo yobudisa ropa kubva patsinga ipapo. Vaiziva kuti tikatora ropa rakawanda kudai mombe haifi. Saka vanga vachikangotora ropa chero matorero avaita vane chipimiso chekuti tikatora 1 pint mombe inosara rimwe. Vobaya mombeyo yobuda ropa iroro vovhara vosanganisa ropa nemukaka vozodya. Saka mombe isara ichifamba. Asi kana chava chipiriso chinourawa chaichekwa futi, ropa rose robuda. Is that right? Shepa akapiwa sechipiriso, waroverwa paya, wakanobayiwa. Zuva rese anga aswera rimwe rimwe pachibuda nomusoro manga akaiswa minzwa, robuda nomumaoko manga akaiswa zvipikiri, but vakandomubaya. Kudakara ropa rose rakabuda, dakara pobuda mvura. Yet to give all the blood. Nokuti chipiriso paaritari chaipa ropa racho rese. Kwete pachikarama chou chekuti inobayiwa 1 pint rimwe rosara, chipiriso chinopiwa ropa rose. Saka kwai ipai miviri yenyu sechipiriso. Amen. Hapana any reservation, hapana chinosarirapo. Andipe pfungwa dzangu kunamata, moyo wangu wakananga panosvibira. Andipe moyo wangu kukunamata, muviri wangu ndichiushandisa pane zvimwe zvisiri kururama kwaMwari. Ipai miviri yenyu sechipiriso chipenyu chitsvene chinogamuchirika. Ndiko kunamata kuriko moyo. That's our reasonable service. Ndo kunamata kwatinoita. Tinonamata neupenyu hwedu tichihupa sechipiriso. Tinonamata neupenyu. Tinonamata nokurarama kwedu. Tinonamata chiri isu chiri upenyu hwedu chiri kurarama kwedu ndo simba, ndo chibatiso, ndo maruramire ekunamata kwedu. Atina mate ne spare time. Atina mati nenguva yatashayirwa zvokuita. Uyezve atina mati kana paita crisis, kana pane zvarema, kana pane zvanetsa, ndo pada kunotsvaka kuti dai Mwari andibatsira, dai Mwari anga andinzwira nyasha. Hausati zviri izvo. VaIsraeri vakachema munguva yecrisis, Mwari akavatumira Moses. Is that right? But hazvina kuperera pakubudiswa kwoga, zvanzi kana mabuda muchandinamata pano. Kana tadzukunurwa, kana tabviswa munhamo dzedu, kana tabviswa muzvivi zvedu, hama tinoraramira kunamata Mwari. Hatinamati nechinhu chiri kunze kwezviri isu chaiswa naMwari matiri. Paul antaura achiti zvose zvavafuma kwandiri ndakazvibvisa kwandiri. Iko zvino handichini ndinorarama, asi kuti Kristu ndiye anorarama mandiri. Saka ndandava kunamata, handisi kunamata neupenyu husati huri zodzo yaKristu pandiri. Ndinonamata neupenyu, ndinonamata nekurarama kwaKristu mukati mangu. Upenyu hwangu hwainfluenzwa, upenyu hwangu
akamisa munhu. Levitical 17 yakati upenyu hwechipenyu chose chinorarama huri muropa. Saka ndakapiwa upenyu hwaKristu. Sekera muimbi wakati I'm a child of the King. His royal blood flows through my veins. Ropa raKristu zvinoreva upenyu hwaKristu hwakufamba mandiri. Ndo hwava chibatiso chokunamata kwangu. Ndinonamata nesimba reupenyu hweropa raKristu anova ndiye shoko raMwari. Saka ndinoremekedza, ndinoraramiswa uye ndinofambiswa neupenyu. Saka ndinouya kuna Mwari kumunamata as a living sacrifice. Sechipiriso chipenyu chinorarama. Amen. It's not a one-day affair. It's not a one-occasion affair. Inyaya kuti ndinorarama kunamata ikoko. Pandinoswera zuva rese ndichirarama, ndiri kuraramira mazvipiro andichaita pamberi paMwari mukuvira kwezuva. Anditauya pano zuva ravira, tauya nezvatararamira kubva mangwanani. Tanga tichiziva kuti tichaenda kundopa upenyu hwedu sechipiriso pamberi paMwari. Saka we have been feeding, nokuti kuti ndizova neropa rekupa sechipiriso rinofanira kufidwa ropa iro. Rinofanira kupiwa kuti ndikwanise kurarama. Saka ndanga ndichiitei kubva mangwanani? Ndanga ndichirarama upenyu hwakaita sei? Ndanga ndichitaura mashoko akaita sei? Ndanga ndichifunga mifungo yakaita sei? Ndanga ndichibatanidza nezvinhu zvakaita sei? Zvandakuuya zvino sechipiriso pamberi paMwari. Nokuti hatikwanisi kuenda upenyu husina kubva pane zvatafidha miviri yedu. Toda kuuya neupenyu. But what have you been feeding? Tanga tichipa chii chaita kuti tikwanise kuva vapenyu, tikwanise kupa upenyu ihwohwo pamberi paMwari. Ama zvinokosha mawiro atinoita. Maybe tingopesera kuverenga, tipesere kuverenga rugwaro pana vaHebheru chapter 10. vaHebheru chapter 10 tinoda kurava verse 19 kusvika pa22. Veremu chapter 10 verse 19. Naizvozvo hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yakativambira iye nokupinda kwake pachidzitiro chetemberi, ndiyo nyama yake, uye zvatino muprista mukuru paimba yaMwari, ngatiswedere nomwoyo wazvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa kuti inatswe pahana yakaipa, nemiviri yedu yakashambidzwa nemvura yakanaka. Amen. Nomawira atinoita pamberi paMwari. Zvanzi naPauro, ipai miviri yenyu ive chipiriso chipenyu, chichene, chinogamuchirika. Bhuku yavaHebheru pano toudzwa kuti zvinomboitiswa nei kuti tive chipiriso chipenyu. Kuva vapenyu zvinoda upenyu matiri. Sekera zvonzi iko zvinotava kutsunga kunopinda panzvimbo tsvene-tsvene. Amen. Kwete panzvimbo tsvene, but panzvimbo tsvene-tsvene. Chirumbi vanoti the holiest. Ndizvo. Takunopinda pane udzamu nouzere hweutsvene. Mwari mutemberi pane nzvimbo yainzi the Holy of Holies.
ndo mainzi mainopinda ugaro hwaMwari, ndo paiva namararamiro ekuti agare. Isu pakunamata Mwari ndo patiri kuendeswa. SeHebrews chapter 6 notara chiti takadanwa nethat anchor yekuti tipinde nokutenda munzvimbo tsvene-tsvene yatakavambirwa naKristu iye amene pakatsemuka chidzitiro inova ndiyo nyama yake. Now, saka zvanzi patakuuya hatichangouya ziwire by a new and living way. Tinouya nenzira itsva. Nzira yacho inzira inorarama. Haisi occasion yekuti saka since takwana takutonamata. Aiwa, inzira mhenyu. Saka kuva mupenyu hatisi chinhu chinongonzi saka ndatova mupenyu. Upenyu hunoda zvinhu zvinotsigira kuti huve upenyu. Towisana. Pane zvinhu zvinoita kuti uve mupenyu. Kuti tive vapenyu nhasi, tanga tiri munharaunda zvinopromota upenyu. Tatiri munharaunda dzine fresh air, dzine oxygen, tichifema, saka tiri vapenyu. Ndizvodi? Kuti tive vapenyu takachimwe mvura, kuti tive vapenyu takachidya chokudya, tive vapenyu futi zvuro usiku takavata. Izvo zvese zvakontributa kuti tive vapenyu. Dai wasimuke woenda murukova, wondopinda murukova, wondogara murukova mukati memvura, ungadai wafa usiri mupenyu. You have avoided that. Ndizvodi? Pane mumwe pana bambo darika road. Nasi. Across the road. Yeah. Tuna piyo gadasina cross the road. Saka iwo bongo cross the road. Wanga uchi cross zati I want to preserve upenyu wangu waditi. Hauna kupinda mrotu nubopfura. Wamira ukatarisa ukatarisa. Chicho wangochita wanga uchitira kuti urambe uri mupenyu. Is that right? Hauna kuenda parikutsva pane uchi wongonopinda unogaremo. Kana dai wanga uri wasangana neuchi. Ndanje modriver ndiri kunyurotupa vachiko chimotikari pamberi pangu chachi tusvika kuti usingaiti. Saka ndazama kuti ndichipfuure ndikachiovhateka kuti kufemesa utsu. Chii chanachizviitira to preserve upenyu. Saka pane zvandaita zuva ranhasi zvaita kuti ndichengetedze upenyu. Saka pano tiri kuti tinouya nenzira mhenyu kureva kuti tararamira. Pane zvinhu zvatanga tichiita zvinochengetedza upenyu hwokuuya nahwo pamberi paMwari. Manzvengero anoita motokari, mamiriro anoita maroni chakadaona droid iri clear kuti ndipfuure, mamiriro anoita mvura, mamiriro anoita zvokudya kuti zvive chengetedzo yeupenyu hwangu. Ndo zvandinoita kana ndida kuti ndive neupenyu hwandinouya nahwo sechipiriso pamberi paMwari. You get it? Atiende kunoita mune zvinhu zvirizvo. Waenda kunofema wongofema, waenda kunoba unoba, waenda kunoita chitsotsi, waenda kunoita madhiru, zvese zvopedza kuitwa izvozvo, tomuuya nebackground iyoyo toti takuzvipresenta pamberi paMwari kuti tinamate. Hazvikwanisike nekuti kurarama nenzira itsva mhenyu yatinoshingairira kuti ndoda kuramba ndiri mupenyu, kuti ndive chipiriso pamberi paMwari. Saka pane upenyu hwatinoraramira, pane maitiro atinoita ari kuchipano zvino nekuti tine muprista mukuru ari pamberi paMwari pamusoro peimba yaMwari. Kwai ngatiswederei nemwoyo wezvokwadi, tiine kusimbiswa kwokutenda, mwoyo yedu yakasaswa kubva pahana yakaipa nemiviri yedu yakashambidzwa nemvura yakachena. That's how we come kuzova chipiriso. Ndizvodi?
atingouya ziwira, atingouya chero zvangoitika, atingouya noona kuti ndofunga nhasi nhasi handisi pisi maningi saka regai ndingoenda kuchechi, atingouya nokuti vakazondifungirawo zvimwe regai ndingoona kupinda kuchechi nhasi. Handiumaira tinoita kunamata Mwari, tinouya neupenyu hwakadediketwa kuna Mwari wacho. Is that right? Ndinouya neupenyu hwatoziva kuti ndinoda kuti ndishumire Mwari, ndinoda kuti ndinamate Mwari, ndinoda kuti ndipe upenyu hwangu kuna Mwari uve chipiriso chinogamuchirika. Amen. Kana ndauya muno, ndauya ndizozvipa pamberi paMwari. Maimbiro andichaita ndiri muno anotaridza, anotaura, anoparidza, anopupura nyaya yandiri kuda yandawira. Is that right? Mazvibatiro andichaita anotaura, anopupurira kuti sei ndawira. Zvose zvinotaura zvova nawo chipiriso chipenyu chinofadza chinogamuchirika. Amen. Zvipiriso zvakawanda zvinoitwa patama pane chipiriso chinogamuchirika. Vazhinji vakaisa mari yavo muchivigiro zuva riya kuti pane mari yakagamuchirika. Kuuya kuchechi tinouya, asi pane kuuya kunogamuchirika. Ndochikonzero mubhuku yaIsaya, Jehovha akavabvunza akati, imi munozvinyima zvokudya uchiuya kuzonamata, ndo zvatakataura here, ndo zvatakareva here pamusoro pezvinyima zvokudya? Munobvarura nguo dzenyu. Job shuwa paakapinda panhamo yake akabvarura nguo akafuka magumbo, Mwari akazvigamuchira. But yakanga yatoo system yekuti angofunga kushiva yekubvarura ipi kuti zvinotofanika munhu azvipira zvachose. Akati aiwa chirega nyaya yekubvarura hembe, bvarurai mwoyo yenyu. Munouya muchiti munoda kunamata muchizvinyima zvokudya, ndo pazvinyimira zvokudya ndakataura. Hamuchengeti sabata rangu, hamuitire varombo zvakanaka, hamuna hanya neshirikadzi nenherera, mouya pamberi pangu uchiti muri kunamata, ndo munamatiro wandakataura here. Hazvikuti nhasi hatina kuuya kusevhisa apa, tauya. Hazvikuti hapana kuparidzwa nhasi, paparidzwa. Asi ndizvo here Mwari zvaakataura kuti ndo muparidziro unofanira kuitwa. Uri kuparidza wararamira here upenyu hunoraramira kuti kana azomira aparidze? Neunonzwa wararamira here upenyu hwokuti kana shoko raMwari rikauya rinogamuchirika munjira dzake? Ama hatingouya kunamata, hatingoite tsika yokungoparidza, asi ama ngatiuyei neupenyu huri chipiriso chinogamuchirika. Ndizvo dii? Let's dedicate ourselves. Kana tauya, ngatichimikidze upenyu hwedu kuna Mwari. Kwete tamuservice, asi zuva rese tachirarama. Takachiraramira kuti tichaenda kunonamata Mwari. Tava muno, tavazoimbira Mwari. Amen. Tichashuvira, tichaedza, tichaita kuti zvandawira zvive chinhu chinogamuchirika. Amen. Tinoimba nemuimbiro kuti Mwari agamuchirika. Ndinonamata nomunamatiro wokuti Mwari agamuchirika. Ishe vatibatsire. Tive chipiriso chipenyu chinofadza chinogamuchirika. Hakusi kungouya nemanyawi enguva iyoyo koga, asi tinouya neupenyu. Tararamira here upenyu kunamata Mwari? Tararamira here upenyu hwokuti tigamuchirwe madekwana ano naMwari patinozvipa kwaari? Ishe vatibatsire, Mwari vatinzwire nyasha. Tingasimuke.